What is up, everybody? This is Kunai, and welcome back to your favorite channel, your channel of choice, channel Inotonorera. Inotonorera. Hey, all right, but Panapa. If you are new, if this is your first time, don't forget to subscribe because it's now my basics. Ekuti munonyatsogarira, muchinyatsoona. Anenge atanga kuuya, anenge atanga kuona, tinomupa mubairo. Asikete mubairo wekufa because hatisuda zvekuti vanhu vafe. So today we are talking about alright, nezuro pane nyaya yakaitika irinakidza yatarazikaiti navanhu vese. Mukuru wenyika, I don't know if it was a joke or he was just saying, but it was quite interesting to hear the president of Zimbabwe, Comrade Emmerson Dambudzo Mnangagwa, vachitaura nezuro. I mean ndine zuro after all, but I think it was nezuro because the video ndakatanga kuiona nezuro. Anditika vachitaurawo kuti pane kwavakaenda vakanovaka a state of the art mochari. Then ndobva kumana anenge atanga kupinda umo tichakupa mubairo muri nenge atanga kupinda umo. So I don't know kuti vakawina vachakapiwa mubairo unenge wakaita sei kana kuti anenge atanga kufa anopiwa mubairo wakaita sei. Like it was some kind of a competition yekufa. Okay, so today we are talking about Lazarus Bohora, mukoma wangu Lazarus Bohora, or vanoisa nomuziva as Gringo, and popularly known as Gringo. I've been seeing some articles where people are saying, Gringo zvakaoma akabvaenda kunze kweHarare, isn't kuti akabvaenda kumusha. I think vanhu vakawanda vanogara vachiziva nyaya dzinotaurwa navanhu vachiti ukaona tomboti toda kunegotiata nemunhu arikutengesa kana mafrizi ake achaita $10 ndikanda arita $5 frizi one over. Yes, mafrizi aita $5 muno muZimbabwe as of today. Obviously probably pamwe vachana video inei mafrizi anenge akuita pamwe anenge adzika kana kuti anenge akuita $11. You understand? So what happened is what usually happens is ukasvika uchiti apa tichamariwo ngobva nditiro 5 chinditiro 3 vanokudza kuti iwe chauda ndiende kumusha here. So it's like kuenda kumusha it's more of associated with kuomerwa nezvinhu, of which personally I can't really say mukoma Gringo vakanga vaomerwa nezvinhu kusvika pakuti ndaenda kumusha, because according to a certain article that I saw, vanga vachitaura ivo vanga vachiita sort of kubvunza vachitanzi no, inini I had to come this side because like panenge vanga mararamiro kari kumusha kanenge kari easier ende kari nani ende kanonyanya kanoti tapirei. I don't know. Isn't good. I think everybody knows good. The man has not been well. Vanga vachirwara a few months ago. Vakatombobuda I think pagamba media chichichi nemango ma media channels. Vachitaura kuti havasi kunzwa zvakanaka, he needs to go and get a surgery and like kunorapwa. And then ndobva vatoenda kutonorapwa. Vanenge vakazozoraisirwa mari vakaenda kunorapwa. And then he came back. I started seeing some videos where he was doing some skits for my channels here on YouTube, but I haven't been seeing a lot recently. So what happened? So according to what he was saying, it was like nekurwara kwavanga vachita, he had to go to a place yekuti vanenge vaine one resources ese readily available. Because kumusha I think vanhu vakawanda munoziva kuti kunodyiwa zvinhu zvinenge zviri more of toti zvinhu zviri healthier than zvatinodya kuno kuti tichingodyawo zvinhu zvaya zvimashwama zvimachikeni zvimachichichi zvimwe zvazvinonzi zvimwe zvacho like fast food inonzi haisi very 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 healthy. So he had to go kunongoti vanenge vachiwana mavisi, vanenge vachiwana mubora, chichichi zvima-traditional foods zvinenge tiri right. These things they are readily available and hazvidhure sezvazvinoita kuno, because kuno kunorwa kana $80 visi. Andinoziva $80. I don't know kuti kumarands inenge iri mari kana muri South Africa, but kuno panorwa muno mari yakasimba. So that's one of the reasons why he had to go there. And also kake manjika kuri kuti like he will be having more and more time to be like hakuna zvakuti technology inenge ichingoramba ichingokanganisa noise chichichi. Vanenge vari kunonga kuti he will be in his roots where he can do zvinhu zvekuti inonzi like reflecting, like sort of like nyatsowana nguva yekuzvi
yekunyatsofunga pfungwa dzako dziri pamwe chete. You know those places I've been there, and from the way andakanzi hanzi is somewhere in around Nyazura, somewhere there, and ndakamboenda direction iyoyo andisika ndichienda kunonzi kuinyanga ramanyikaland, somewhere there. I realized kuti unozatika there are some places dzekuti ukaenda ikoko unowana some kind of a healing, because hakuna noise, hakuna chi, pane dzimwe nzvimbo dzini dzakanyatsokunyarira uchinyatsonzwa nature ichinyatsodai so. So that might also be one of the reasons why Ngoma Gringo had to go there. So I don't know what you think. You can tell me what you think. Do you think kuti Gringo akaenda because zvakaoma? And also, I'm not trying to deny the fact that zvakaoma, obviously in Zimbabwe things are not easy, especially kana usina a very good like income yakanyatsokusimba zvakanaka unotambura muZimbabwe, but kana zvichifaya. So I don't know why is it so, because I've also heard from the article that I heard kuti Rocky is also gone like kumusha meri kuna Naseke. We've heard Matiyo, the guy aimboimba, so I don't know, and he's not the only one. I've heard quite a number of people vakamboita popular some time back vakazopedzisira vaenda kuma rural areas, of which there are so many reasons to that. One of them inonanga nyaya kuti zvakaoma zvichokwadi, handisika vanenge vafunga kuti kumusha it's cheaper kunanogara ikoko, but also sometimes inenge iri nyaya kuti it's their dream. I've heard and I know some friends who have got a dream yekuti nini, if only I could get a chance yekuti ndinoenda kumusha ndonozvigarira zvangu ikoko, like munhu anenge achiti ndikawana madzimai ndinoenda kumusha ndonogara kufarm ndonyatsonochila ndichinyatsozvidyira mari yangu ndiri ikoko, handiti, because hakuna a lot of like there's no fast life like what we do here in the CBD, kana kuti in the urban areas. Kumamisha kune kuri easy, kuri cheaper, kuri more and more quiet, but it's true kuti zvakaoma, handitsika. Saka we are not denying the fact kuti pamwe mukuru anogona akaenda because zvinhu zvakaoma. I don't know kuti ana Rocky kuenda kwakaenda futi kumusha nyaya kuti zvinhu zvakaoma here, kana kuti he just decided to go and stay somewhere where there is, peace and tranquility. You understand? So we just say may he get well soon, Ngoma Gringo, so that he can get back to the limelight, because he was also saying like article and down and guys interview Ari Koko. He was saying he's okay with coming back, and get back to what he has always been known for doing, actor. Of which manje chimwe chiri kunyanya affecta vanhu vakaita videos kudhara, vakaita drama kudhara and all that stuff. I think this is what I think. I don't know what you think, but one of the reasons that I think is causing some of those guys vaimbova popular vachita sese kudhara, even kusatonombowa nesocial media, chirikuita kuti vatadze kuzoita mbiri kuzvinogona kuti kuita breakthrough kuzvino. One of the reasons, I'm not saying it's the only reason, but one of the reasons that I have seen is some of those guys, they are resistant to change. What am I saying? Number one, anonanga ari munhu anoacta mamovie handiti kana madrama aacta iko zvino anenge achingofungidzira for you to do something you have to be paZBC, of which sometimes it's not easy for you to get back to ZBC, because ZBC ane vamwe vanenge vachipisa, anoona. And also munhu anenge achingofunga kuti ndinofanira kunyatsozviita zviri like zviri formal zvazvo, kunyatsondofanira kutsvaga mazikamera angu akapenga, ndoita vanhu vangu vanenge vachinitora mavidhio nechi. But if you check, there are people like ana Madam Boss, ana Maititi, ana nani. If you check what they do is asana mbotoona vachitoshandisa mazikamera iwaya ekureba neekukura, vanotoshandisa mafoni avo sometimes. I've seen a video yaMadam Boss yange yakantonzi by like edited neViva Video. Viva Video is an application. I don't know. So I think those guys, what they do is, as long as you get a phone, look at people like me. And if you're watching this video, I'm using a phone to do everything that I do on this channel. And I managed to grow this channel by using a phone. And I know many people who have grown their channels 500,000 subscribers, and they make a lot of money. Some even make millions of dollars doing something using their phones. And some of these guys, ndakamboita time ndakambosangana nemwe mukuru akatomboacta vakatonetsa kuvharira Zimbabwe yese. Ndakambosangana nawo mutaundi rimwe day. Ndati komukuru enda musaite mavideos nowadays. Zvanzi Asha Maronzo achinobowa ndichikuti ukaita video ukaisa pama-CD afanira inonzi corruption. Inonzi muneti chizdara inonzi chiko. Pirates. Hanzi vanobva vatora ubva vazadza pese iwo hauchawani chinhu. Ende umwe anobva vatora vesa paYouTube. Saka hanzi ini manje handinotsvaga way yekuti ndisarohwa neiyoyo. Ndikati oh my god,
my guy, they waiziva kuti izvozvo zvitori right. Let me tell you something. Yes, it sounds weird and crazy, but it's true. Kuti iyo video yako ukabudisa video yako rikazara, handitoneswa kutoteerera. Chakakosha nowadays is having people knowing you, not necessarily kutengesa madisc. So those guys, they will be trying to make money by selling madisc, of which mari haichawanikwi nemadisc. Mari notowanikwa. Look at ana Madam Boss, pavanoita mavideos avo vanotoisa paFacebook for free. People watch that, and amaititi vanoita mavideos avo voisa paFacebook, paYouTube, so that people can watch it for free. Mari manje haichawanikwi nekuita maCD. Handizika hapana pandambona pane pachinzi ndiri kutengesa disk ramaititi kana ndiri kuona disk raMadam Boss kana raComic Pastor. But they are making it. How are they doing that? They are taking advantage of Facebook yacho. So allow people to take my videos, let them play so that you'll be known. When you are known, it's easy for you to go even to my companies and get my endorsements. That's how you get money. And also you can use YouTube. And I don't know, YouTube. YouTube, no claim a copyright. I don't know. So avadi mazvinhu zvakadaro anenge achituka muti isa paYouTube zvinhu zvako anenge achingoti sha unozvati chika ndinofanira kunyatsoita zvekuti nditengese maCDs angu pane pandakatomboita madisk ndikatowana mari yakawanda. Nowadays it doesn't work like that. Look at people ana Winky D chaivo ana Japraise ana achitobudisa song yake anotoibudisira paYouTube andozvati ichadownloadwa nevanhu vakasiyana vakaita sei. But it's also for your good. Look at the bright side. So I don't know if you are someone who has been doing something kumashuro, you are a musician, but you still want to get back in the industry. These are some of the things that you need to do. Use social media wisely. If you use it wisely, pinned. And we are here, some of us, and I'm happy to help you if you've got something that you want to understand about how social media works and how you can grow your brand using social media. I can also help you. I don't know. So musanyanyisa kufunga nyaya yekuti anzi aiwa anozotengesa zvinhu zvangu anozidai. Just do what you wanted to do. Your dream. Live your dream. Use your phone. Kana kuimba, use your phone to record. Yes. It's not very difficult. Kana ungoida kuita zvaungoida kuita. Just a phone can do a lot of things. I can tell you. A phone can do a lot of things. A lot of things. So I'll see you in the next video.